ndakaona chividhio chakabuda pana Tilda Live chakapostwa musi wa27 April changa chakaiswa heading yainzi kune murume apedza dzinza rese nekuromba. So video yacho ndinayo link racho ndichakusendera link raiva nemukadzi anga dambudzwa kuti anga asingaiti vana aingoita mamiscarriage uye anga asingawanikwi kwoita umwe hanzvadzi yake isame father but madifferent mothers anga asinga zvake zvava zvisingafambi. So uyu mukadzi ari kuti iye anganetseka nedambudziko iri akapiwa nhamba dzasekuru vakaenda kwavari. Sekuru vakati taura nehanzvadzi yako yacho iyoyo yakaromba iyi, but iye anoti hanzvadzi yavo yanga isingadayiri foni. So isingadayiri foni kudaro akabva nasekuru vaya isa mushonga pasi perurimi umufonere zvesho hanzvadzi yakabva yadayira foni but haina kuuya ipapo. So hanzvadzi yakazoyapa pana Tilda Live ichiti inini pandakadayira foni apa ndakatanga kurohwa nezvinhu zvangu zvichindirova ndikahwarisa zvisingaiti. Ndokuenda kwaakaenda kuna sekuru ava nehanzvadzi yake kozi iye aibuda achiti inini ndakauraya vanhu 8 papurasi pandaishanda, ndaida hukuru, hapana munhu aifanira kuti kana ndagara kana ndiri off agare patractor yangu, munhu iye aitofa kana kutovhunika musana. Ndakauraya baba vangu, ndikauraya mai vangu, ndikauraya vana vangu 4, ndikauraya mukadzi. Akatoti kuna Tilda kare kwangu chaiko chaiko ndaitokuurayai maisandibvunza zvinhu zvakaita so inini ine kunzwa nyaya yekuti zvinhu yakada kufanana nenyaya yekumhuri kwangu ndakabva ndatsvaga nhamba mucomment section ndobva ndakaona tipewo nhamba dzasisi ava nhamba dzasekuru vakabatsira. So kune munhu anonzi Amoni akabva asenda nhamba dzekuSA pane vanhu vanga vabvunza kuti tipewo nhamba dzatete ava dzasekuru vakabatsira vanhu ava. Then ndibva ndadzika futi necomment section ndoona futi iye munhu iye anonzi Amon achingosenda futi nhamba iyoyo kune munhu wese anga abvunza zvenhamba dzasisava kana dzasekuru. Pandakabva ndatora nhamba dziya ndobva ndaona kuti dziri paWhatsApp. Ndikaenda paWhatsApp ndikasenda audio ndikati ndiko makadii, ndaonawo nhamba dzenyu paTilda Live, ndokumbirawo mundipewo nhamba dzani dzasekuru vakakubatsirai. Ivo ende munhu wacho uyu haana kumboita zvakawanda, abva angosenda nhamba dzakanzi sekuru muchenedza varoyi dzekuSA. Pandoti maita basa handina zita nezvakawanda. Then adaro ndaona nhamba yaidhamba kuti nditsvage paWhatsApp yanga isiri paWhatsApp asi musi ndasina airtime. So ndabva ndazoti mangwana ndibva ndatenga airtime atori ma11 makuseni. Ndikafona ndikati hamakadii, ndapiwa nhamba dzenyu nemunhu wamakabatsira. Ndopabva ati alright nyaya iyi ndeyeye. Ndati inini ndina mai vangu vanorwara asi ndiri kuZimbabwe, so munooneka sei, touya ikoko here kana kuti avati inini ndagara ndindatouya kuZimbabwe, ndine mhuri yandoda kubatsira kuchiredzi nemugovera because apa ndakafona yanga iri Monday yethis week nemugovera. So ndinofanira kuti ndizokuonai nechina kuti Friday ndiite rwendo rwekuenda kuchiredzi. Saka kana muchigona ndipei mari yetransport yekuenda nekudzoka. Ini yematare handidi imi mega ndimi muchazongonditenda maona zvinhu zvenyu nokuti ini ndoda kuti munhu ataure zvinhu zvake ega. Ndobva ndakabva tati alright, ndobva ndatoti ndichakufonerai pe kana taronga. Ndobva ndatarisa urwere hwamai vangu kuti hwanga hwakanyanya, ndazama zvese ndadii, ndikati regai ndingodii ndizame kuti ndiunganidze mari. Ndobva ndakabva ndafona ndikati alright ndakunotumira mari. Vakati it's okay, munoisa mari then ini ndizama kuti ndikwire nechitatu manheru kuti ndisvike Thursday makuseni then basa richatanga kuma12. Ndikati alright. So akabva azoti nezuro Wednesday nezuro akabva vafona panhamba yangu iyoyi vachiti mamhamurise uzaifunga kuti iwe wakutaura namai vangu. Ngati aiwa ndini musikana, ndapinda mudare remusikana.